Right. Tiri kunzvimbo kuno kwemasvingo Chivi North ndo munzvimbo matiri nasekuru Tasvo vauya munzvimbo munomu. Tikutarisa tikatarisa makomo anomazita gomo iro rinonzi Rasi ndo rinonyanyozikanwa zvakanyanya. Saka tauya munomu tiri muvillage yatiri inoi, village yokwana Rasi wana Chirisi ndo matiri nyika mamambo nyika village ya nyika ndo mana mambo nyika macho mufuti imomo. Saka ndo matiri tine dare remhuri rikuda kuenzaniswa inhau yokushupika kwemhuri nohubatwa hwakaitika. Saka ndo matiri takutopinda munzvimbo yacho iyi, ndo matiri kuenda umu, ndo pavillage pacho patasvika, ndo patiri. Toda kuti mhuri yacho ibatsirwe yese. Saka ndiri mukufamba kudaro mhuri yese iripo yakaungana, koita nevazukuru vasekuru Tateguru Tasvo vanova vanoshanda navo vese varipo. Vazukuru vacho chakunhangidzai pavari. Takuda kutotanga basa racho tiri muno mumasvingo kwaChivi kunoti uko ndokwatigere. Saka patakutopinda mumusha ndo mumusha macho munomu matigere. Mhuri yacho tinayo, mhuri yese iripo. Ndetanga ndakunhangidzai pakaungana mhuri yacho yese inova ndo paumba pacho panapa ndo patigere patiri. Ndichakunhangidzai tiri kusvika ndo paumba patigere, ndo muno mhuri yacho, ndo imwe mhuri yacho yese kaungana iri apa vekumasvingo kwaChivi North. Ndo mhuri kuda kuti ibatsirwe iri apa yese ichibatanidza nokuwirirana kwavakaita. Madzisabhuku acho aripo. Ndichada tuone sabhuku acho. Sabhuku acho akamiririra pari zvino akamiririra sabhuku ndiye sabhuku akamirira sabhuku, ndiye watinaye, ndiye akafanomiririra vese kana ishe vachiuya, ndiye akafanomiririra tichiita basa redu. Makadiyenyu sabhuku? Ini ndinonzi Sekuru Shiri, ndiri muzukuru waTateguru Tasvo. Makadiwa zukuru waTateguru Tasvo? Aiwa, ini ndiri muzukuru waTateguru Tasvo, ndinonzi Shiri. Ndinokutendai kuungana kwese kwamaita. Ndinokutendai kuti aiwa chivanhu chedu chivanhu chinofanira kuita zvinhu zvedu zvechivanhu. Ndinoona kana nyika yedu chaicho pano pangu pairi kumuzonzvengeka nokuda kwokuti vanhu vari kumhanyira chirungu chatisingazokwanisa, tisingateere chivanhu. Ndinoona kana mvura kana kusanaya kwemvura dzimwe kunzvenga chirungu chatikubatira padenga, asi tikateedza chivanhu chedu chaicho zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Zvaita kare mbuya neHanda Sekuru Kaguvi chaminuka vachiteedza chivanhu chedu chataita, ndo chatigere kuda kuti titeedze. Saka aiwa, ndinokutendai vazukuru venzvimbo ino, ndinokutendai nokunzwisisa kwenyu. Aiwa, ndinovimba nemi, zvichafamba zvakanaka. Right. Tange. Iye zvino zvindaikumbirawo kuti vazukuru vaTateguru Tasvo vese vari apa ndo vauya kunzvimbo inoi. Vazukuru vaTateguru Tasvo makadizve? Ndinovimba zvamafambira zvinofamba muchinake, nomarovero amuchaita mbira, nomagariro amunorovera mbira nengoma. Ndinovimba zvichafamba muchinake. Ndinovimba nemi kufamba kwamaita kuri kuti makatosununguka. Aiwa, ndinokutendai vazukuru. Ndo tsvimbo yaTateguru Tasvo vatenge vari neiyawo zvesa. Vamwe vazukuru vacho vari apapo vakagara munzvimbo ino yavari munharaunda inoi. Inzvimbo yekumaVhitori kwaChivi. Right. Ndine vazukuru vacho vamwe vacho vari panapa. Ndo vazukuru vaTateguru Tasvo ava. Ndo vanofamba naTateguru Tasvo.
vari panapa zvavo vari kumbozorora vari pano pamumvuri. Saka ndinoimba vachange vanawo panhauwa dzese dzichange dzichiitika tinenge tinawo apa vari kumbotandara zvavo vachifanira kuzorodza pahuro vachinwe kutimirira kuti tichitanga basa. Ndinoimba ndatenda kuvazukuru vasiteteguru Tasva.
babanja. Pakadipa mushapano wazukuru. Pakadipa mushapenyu wapwerewe. Namwe matambudziko sekuru. Zvakanaka ndinotenda. Zvinchitika pakugara. Zvinoitika vazukuru kana muchirarama panyika. Munzwa mutengo chitwa mutova. Munoziva here muti unonzi mutowa? Umvevheri masiku manyenje kumutome uvisi kumutome udauma. Muti unorarama upenyu hwawo muti iwoyo, kumwe kurutivi kwakaoma kumwe kuri kunyoro. Asi masiku akupita. Mazuva achitorarama uchitorarama wakadaro. Apa ine ndikuliwa muritani kunoyangana pasukutamu yangana televizori. Ndiri kukwazisai kuti makadiko vazukuru mungoramba makangotuzura maziso. Ndanyamara na ukadaire zvinoita zvavazukuru. Mari chema miembe. Mandishevedzera dambe here mumusha menyu. Kwani kuti senza muritani tamwe muni yangana ngati televizori mudanyamara. Pamusoro ivazukuru vangu makadiko ndichikukwazisai munoramba makanyarara chikonzero chei. Pendango wakudzoti ndichitwa tasu ndasiyana chimuka mtanda tamanga na makomo tamanga na manyumba. Ndinoda kuti muzive kuti ini ndiri chiremba ndiri ng'anga inonzi Tasu. Ndakasiyana nanatsika mutanda vanongomhanya mumisha menyu vachikunyeperai vachikuitirai matare enhema. Echita ndeni. Zvakanaka ndoda kuti mudai zvivazukuru. Funa wana watatu wana ate imita 6. Ndinoda vana vanhu vanokwana kuita vatanhatu pakati penyu apa. Ngavakwature tumutengo vakanata vapombora akanata dziva vakasi kana atsikana atatu arapasha atatu akanata dziva kukwatira. Ndinoda vakomana vechidiki vasati vaziva vakadzi kana vasikana vasati vaziva varume. Vanokwatura tumukwati pamutengo daima kana kunonga titsotso basi bwena nata. Vandinhongere tsotso. Tutsotso tuviri vauye nato pano. Furumirani. Chimbidzai tone vazukuru. Tuwana. Furumirani. Vana vechidiki. Vakanata zakulombora kupata mataka na mazamu. Vasati vaziva zvemakonde. Vanhonge tutsotso kana tunoshisha tudikira tutatu muye nato pano. Chimbidzai mugadziriro mishonga yenyu anoda kutaridzai munonzi Tasu. Bwana mimi nato pakata. Endai pakati padariro munomira nato makatubata ipapo. Furumirani. Chimbidzai tone vasikana. Mari pang'ono Fugamai kwenda dzangu. Ndoko tinochikana manje. Enda unotora gate rematare toni.
Ukaramuka yobwera choro choto zako isomo. Ukabwerera uyobwera mchinzana kuti uku na uku mamba. Yamba bwera. Furumira. Uchone soso zako uise Choro mugate. soso. Chora soso zako uise mugate. Kana wodzokera musikana ariko kutanga wouya muchichinjana kudaro. Simuka chisifambisa chisikana. Chora soso zako uise mugate paisoni mumwe wako. Zvakanaka uchisimuka uchidzosera mukomana mumwe uchisimuka uchiuya. Chora soso zako uise mugate. Wakapedza chisikana chitoko chosimuka chouyawo. Simuka chisikana chitoko. Zvakanaka chikomana chikuru chigadzirira. Chimwe chisikana chekuguma. Chora soso zako murora. Furumira bai, furumira. Badama ndotusulira bora maba. Chisikana simuka uteverewo. Chora soso zako dzose uise muchikate. Kana wapedza wombera maoko yako musikana. Yanika moto. Yeah.